Zvirisei. Nhasi ndiri Miss Pinky Pongi. What the head, Pinky? Okay. Zvirisei. Tasvika 100. Tasvika 100. Nhasi ndiri Miss Pinky, Miss Pinky. Pinky Reni. Pinky. Zvirisei. Nhasi ndiri hasha. Ndiri papingi zone. Ndiri papingi zone. Zvirisei guys. Muriseiko. Right. Tikafile katsamba. Miss Pinky. It's my soldier. Miss Pinky, that's Asha. I so go at go Pinky. Oh my god, that's sick. Alright. And you just live. Okay. Oh, bofila katsamba kankeke. Yeah, does it go on the 8? What did it? As you alright, imechibona. Right, it appears down here. Okay. Nasi ndiri Miss Pinky chero. Kasaba gift. Take sure ndakataura wani kana kuti ndakataura kuti pandinoenda palive pane katsamba kandofila pandokasangokafila kana ndaa palive kekuyoutube pane katsamba kandofila every time pandinoenda payoutube. Hanzi class nhasi yazvienzi she's okay. Asanyatsotaura naye hangu but ndakwanisa kumubata. Mai timbosvika timboona ashayira. Da kumbosvika kana kuti yes Pinky Pongi. No say ndiani uyu akatipukisa Pinky Lady Apple guys. Ndiandika liwashe Jones aliwashe ndazokuona nhasi. Take sure chibodza or aduma unozaniwo Alice zvise Alice. Admai ari kubvanganyira wardrobe kutsvaga Pinky. Kana admai ane Pinky ka handi kureva nhema handisi ndomubhiga. Kana ane Pinky right now mbamake ndinomubhiga singamboiti totozviona kuti acho ane Pinky here. Kana ane Pinky ndomubhiga. Kuti anenge ane hembe type makala ese. Oh, my admire. Why? Kudavata kudari kuenda kubasa. Hanzi Leonard, enzani? Leonard Grow, wide awake at 3 AM juice. Oh, hello Leonard Grow. Zvise Rosie. Right, dakosvike pa 5 minutes chimboita sei chimbowedzera for our sister. Guys, muchiri kwaziva sister here. Muchiriziva sister here vakambotaura palive vakati ningirikini mufesi vakambotengera mufesi president ndobva president iya yakadwa pasi pemubhedha chipilo ndo vari kuuya nhasiyawo kana musinganyatsovaziya ndiyo uyu president yavo iyaya yakakandwa pasi pemubhedha. Ndiribo kuri sei ndiani futi umwe Eline zviri sei Dina Ndaka sister Ndaka kuri sei hanzi chii Roseby Learn and Grow zvinorevei naiwe Roseby. Right, okay, Timoze ndakukanda palive manje tasvika 5 minutes. Timoze sei
Timmoze. Guys, Timmoze vakanyarara indava. Timmoze guys ibva kucomment section ndambokuona and you sisi veVersace vavo. Timmoze ndambokuona uchikomenda kucomment section uko ibva ikoko udzoke uko screen rako ndere black. Nzakavata handizivi nanzakavata guys pamwe tichazomuona next week. Timmoze akatofreeza rega ndimuise out adzoke futi. Timmoze dzoka futi wakafreeza uchimbobva kucomment section uchiuya panavo. Vincent will go to film chat was kind of something. Ruchi Pochashe. Iwe Masho, unoziva here kuti kune imwe pingi yevarume. Unoziva here kuti there is a pingi yevarume isiri bright pingi yedu isusana pingi. Pane imwe yakaita kunge kakufedha so ndeyevarume shamwari. Timmoze. Shema TV. Zviri sei? Ndakunzwa wakubura ikapilo. Mwana wa Mrs. Arpia manje arifana kutsanangura kuti why akaisa kapilo kangu pasi pembedha. Yeah, iri bo. But ndambotanga ndanzwe inini. Saka like makasangana sei chimbotanga kuti udzowe papapo. Then uzotanga kuti dadamurira like zvamunombosangana nazvo, amene kuti madhuna mutuna mune muchimbosangana nawo sevanhu vane makanda akasiyana siyana. Ndakumbozvinzwawo. Okay. So nemwana wa Shumba takasangana like sorry. Mwana wa Shumba. No. Anonzi Shumba. Okay, kana nazo mwana wa Mrs. anonzi Shumba. Takasanomupa mutupo kudhara. Takapa kunouchira maoko. Yes. Anonzi Shumba. Shumba. So comment section kana muna na Shumba ka umweni ari kuya manje. So takasangana like pandakauya kunoku right now ndiri kuGermany. Ndamuona ndaenda kuChristmas party kunoku ndauti Christmas party sorry kuChristmas market kunoku during Christmas time vanoita zvekuti munoenda like mutown mune kwekuti vanhu vanenge vachitengesa zvinhu madonuts zvinhu zveChristmas so kana macups chichichi zvakangosiyana siyana so ndokwatakasangana ikoko ndandisvo nemafriends angu ekulanguage school vanhuwo ivo vaimuzivawo like mafriends ake or some people vaingomuziva so ndokwatakasangana vatakonektiwa chii nevanhu takabva tangozivana ipapo vataexchangea manumbers then vatazotaura nemwana waMrs akati chichichi ndakufarira so tikaita kawiki tichitaura vazondinvita kumba kwavo mva ndamboramba cause munongoziva zvekuzimu zvezvokuti zvinotyisa ngoti munhu usinganyatsoziva ubva kuti uya kumba kwedu saka ndamboramba ngatisangane mutown takatobvunza imwe friend yangu akati zvinhu zviri normal ndezvekuti vanhu kana muchitangozivana mosangana uchimutown moenda kana kukakofi muchizivana chichichimwe iye mvati muzive kwaita snow kuchitonhora ndouya mutown imomo kuzodi cause iye vanogara kukavillage like kari close kutown yandaigara ndobva atondi kwaimbogara alright chazodzikadzika pakazoenda nako mvati titichi uyakumba mva ndamboramba but ndandadyira wangu anyway sandaita mwana waMrs ndakatombotraya vamwe nditone mwe munaija wandakambopusha naye mbijana internationally atasvika international muvha kune imwe nyika ka une uchingotrayawo zvinoitikawo ndakatombotraya umwe munaija but I'm sorry guys I don't want to offend vanhu vadana nemanaija my friends angu akawanda inguva against that I'm not to say chinonzi manager akazodai zvemushonga something like that saka ndakangozopedzisira ndegonda ngozvityawo aitoratidza kuti ane bhegi but zvezvokuti usunyazoziva kuti munhu anotane zvei kana uchisaka ndakangozozvityawo mubva ndangozosiyana naye mandambotrai umwe muCameroonian cause vanhu vane belief yekuti munhu ukangoona kunzi anzi uda kuti utageta varungu damurungu chero ndaputisa because ndovaziva vanhu ivava vanongouya wakananga kuti daunonanga pamurungu but it's not like that kana uziva kuno vari kunze munozvinzwisa varungu havangonyenge vanhu
I mean vanonyenga zvavo but kungoti uri kufamba zvachizvezvezve kungoti nanongoingo sister ndipo nhamba ndakufarira. No, it's not like that kunoku. Ndisika muchizoona kana zvema-dating sites zvinyatsoariwo kuno cause zvokunyatsonyengana chaizvo zvishoma kuti murodhi unongoti maybe matisangana ite function chichichi. Saka mva ndamboti umwe wekukenya wekucameroon aindida mva ndambotry iye manje akapotsa atonyatsopinda jackpot. But nenyaya yekuti aisangonyatsobatika ndopakabva pazobudikira Timoze manje. First wangu isenemi yake ndosaka chingoitana Timoze. Alright. Isenemi yake. Ndozopinda waira but ndakatombotrya guys. Then mazimba kuna mwana andifunza kuti yese singatiche mazimba kwandiri kwachona hakuna mazimba. One guy muzimba wandakatozoona wandakasangana naye pachikoro pandakudzidza. Ndakatoziva zvezvo ndaona ane something chine Zimbabwean flag ndatomuta unobva kuZimu here. Ndiye ega mukomana sofa up to now ndinganyepa sana musangana mawazimba. Saka ndatoonana chine chimufesi changu chindakazoenda kumba kwavo handakazongohadhira ndikati gandiende cause ndandangotorwawo mwoyo chaipawo kaattentionwo kamugaigai mba ndatoenda kuya ndikaona chakanimirira pabus stop mva tatoenda kumba kwavo chaitofara munhu aribo tingori like vanhu vesame age. Saka kana chipenga tinongoita wakakupenga tese kana chiitewo zvinowo zvine musoro mba tatoonana first day bo zvekuti yanga iri Saturday. Ndadzokera kumba manheru mva atondisira message kana mangwana eSunday nazvokuti kana uchikwanisa unodzoka mara atoziva kuti saka chimufesi chatapiriwa cause ndaichazospenda tiangona kuti chibhebichi pamwe matauro achiri kuita hanzi kumafarira pamwe akudai izvezvo kuti manyatsoziva nozama makaspenda akaenda kuri kuma10 ndikaswera the whole day ndangotya but atoti dzoka Sunday bo ndatoona zvafaya pisa so takatanga tatova ne 2.5 months 2.5 years chidanana ndo matangiro azvakaita kusvika ndatozoudzawo mafriends angu then nchiya kunoku manje mama wangu akandidza kuti kana kune shura ndisinga kunzirwa murungu varunga vana hunhu. Saka ndaitya mama wangu ndovaudza zvese ndakazovaudza ndikati mama inita chokati pane murungu wandakaona tikuwirirana so madhiri akamira so mazvi yangozoti unoita zvaunoda mwana wangu vakangoita kakunzwisa vatoti it's okay but it's bo unoita zvaunoda kana zvichikufadza vanataba makambotaura kuti hamudi zvekuona varungu vakwasha vasoti kokungotaurawo zvangu kwekuti zvatongonzwawo about varungu but it's okay kana ari munhu aripo munhu asati akuziva ndimudhara wangu namino kuti akazoziva pakaipa shero mudhara wangu ndivayave but seiwe wati hauzive iwo sei wati havazive kosi kana wakaudza mai vako vachanoudza baba vako havana kuudza mama wangu havaudzi nongozati masecrets twedu taya twekuti moms nani havazivi vari murima bhosi notombodzwa nyaya dzavo dzanotaura dzedzekuti vanofunga kuti by now handina mukomana dzedzengota zvechikoro zveupenyu zveri serious but uziva zvana baba vekuzimu unozviziva iwewe ko manje like masisters kana macousins anenge achiona iwo ndoziva kuti unoposta mapictures ako paInstagram manje vakazviona vavaudze here kuti mwana unyanoda nemurungu zvakazoita mai ndakazohadhira mai manje kudhara ndaita zvokuti vanhu vaionera kuwhatsapp handiwanzoisa saka ndakazoti ndichisungikana ndoida kumboti vanhu vamboona kuti feso wangu zviri kufaya ndobva ndaisa vamwe musaga ndakavabloka kune timu inogara musaga Basi ndadzidza 2 words hanzi kuhadhira ndowedhira koreslang ndikutozviona ndinoda kuti vanhu vavhotiona kuti zviri kuita ndakabva ndangoti vamwe musaga kuti vamwe ndakatoisa mumweya mekuti hani kustatus unoita kuti vamwe vasaone vamwe vaone saka ndozvandakaita izvozvo because nechitya kujajwa tikati vanhu vachaita zvakare saka vanhu havambonyatsoziva pandakazofunga kuti ndosvikepi zvichingodai beta ndiite umwe ndopandakazoita umwe ndakuti ndopandakazoita sora hako ndanchoverenga comment isa ndakuvhiringidzika usaverenge macomments ndopatikazoti naiye plus akatoita zveyoutube channel mva ndazomutosvikepi tikachida kuadvertisa tofanira kuisa kuinsta kuna nafacebook kuna nachii ndokuzobuda kwazvakaita musaga but zvaimbova like pamwana wangu asingazvizivi boy kana anga asingazvizivi
iye aifila sei kuti iwe hausi kuudza vanhu kumba kwenyu kana kuti maybe ndatadza saka iwewo family yake unoiziva here family yake ndoiziva so zvakazoitika manje nyaya dzangu ndotaura ndichisanganisa asi ndoyajaira chero sanganisa, don't worry, we are here for you. Ndazoenda kumakopa ndakazojaira kuenda ndandakuendako almost every weekend chienda yangu izizi wakakuenda kupi every weekend kumba kwamhoze every weekend plus yange December takatozoita Christmas tese akangonditi feel free aigara nadad vacho nebrother yachona but feel free apa ndambonyatsoitwa maintro ayo ekunyatsonzi kugarwa nepasi ndozvandainyatsodao zvatakajaira onzi chichi anguti umwe musi ndiri mukitchen baba vacho nabva wapinda iyo anga ari mubvanguo dzakatiti girlfriend yangu vandatoti just like that apa inenge ndichizati vandifarira here kana kuti unochingotya kuti vakatongoti vatongotaita zvavari tichabva waenda bva ndazenge ndangoendako every time kuita wiki 2 weeks vakapedza vatongojaira ndikaita nguva then family yake ndaibva wakakuva worried kuti macousins ake wanambuya achona vaisambondiziva zvekuti unoona relationship kafamba kumafunctions nevamwe chichichi haufa madololo then mbuya vacho handisiti iyo pamwe chikati vachamujajeka but akangoti in family yangu handabasa nazvo hakuna munhu akambodanana nemunhu mutema but mukore uno vanhu vanofanira kunguva open minded saka chero vakaita zvavanoita pauri handina basa nazvo but havana zvavakaita nebrother yachona haatowirirana mudhara wachona bo zvekuti apedza takutotaura naye ndikaendako ndeswera ndiri muroom chero ndisingakwanisi kana kuenda kutoilet ndanzwa kuti vabuda tonyangira kungovatya iye waitonyangirira ndatoilet aona kuti abuda zvaingo zvinokadai vanga vasingazobudi waiita sei waishingirira uchishinyira aienda neni zvazvo kuti handitesi nechikadhumana navo mukorido pese azonditi relax ujaira but azojairana paye tikachovha nguva achimboita zvekuvhisitirana and all that pazova paye mva azongonditi izvamheno vanhu pa kwedu vakaona vanongoti mashura ukazapamashura takazomuvha ini bva tazonotanga kugara mumba kwavo comment section musandijajebaba ukugara kumba kwani kwana vabereki vacho tatotanga kugara tese ndanoita movie ndakugara ikoko zvaisameka sense pataisagara tese pachona ndaingogara nchiendako zvazvatonyanya zvezvokutedzwa nguva ndaita week kana 2 weeks ndiriko vando ndazongomuvha in bva tatanga kugara tese but takazomuvha ikoko tikazonogara kumwe kwatakagara manje togara tese like pamba 1 but baba vacho vanogara floor yepazasi first floor then brother yacho like taugara kwake isame house but vamwe nevamwe kwavo vane zvavo saka izvo zvahanda free bolato toita chizvatoda ngezomurunguyu ndikumudzira titi iwe ndiri kutiraoneka uchikata zvimasilengi bolato tatoita zvatoita pai saka mbuya manje vakazombuya chirugara uko mbuya mvauya boyfriend yangu manje ndine zvimwe zvandakatozomuchinja anga ari munhu akanyarara anga asinyatsori good relationship nefamily yake mama wake akashaika from there akaita aingoti ane stress here depression dzevarungu dziya dzekuti ende depression and all that saka mhenu ainguva weird kuvanhu vatatombotyo mufesi wako iye ashumba ashumba saka mbuya chona vakazomboya kumba kwataigara mbva complaina kuti max hauchauyo kana mumafamily gatherings kochiko watiwe plus takanzwa kuti wane musikana vakazengovanzwa kuti ndakunda ndaumba kwavoko kumusikana wachona usingazotragisa chimbo watoti ndingamuone here apa ndaingwa muroom ndichinzwa kuti vari kutaura but ndichitya kuti nazvangu vatofura mbuya wachona munhu anozvifarira mwarisa vanhu kuno kwanitaraura nemazita kaandonzi Doris chichichi ndatovaudzawo rangu pai tatowiranaura zvikanzi andiinvite imwe yekumba mangwana ndokusitanga enda kwambuya wachona from there taendako every weekend munhu anondifarira towirana zvisingaite like ndovandotofila kuke uri comfortable ana futi sister yamamwe wachona futi munhu bo hama dzachona dzese towirana bo saka family yake tozivana zvizipo yekwangu manje ndakangodza moms nemabrothers angu haandomutaura namoms
hanziko palanguage how far language manje guys pakaipa like vanongoziva kutaurwa chidochi kana kuti chigerman saka nhomba kwachona vese havatauri english kunze kwaiye nabrother yake but brother yake ndi zvimwe zvaya zvongodaro saka ini ndotofanira kutoti ndinzwanane navo. At first it was difficult because vanotaura inonzi chigerman chavo kune zvaya zvekuti dialect iya yekuti dialect yavo German vanoiti dialect iyoyo so vane yavo iri strong kunoti region yavo sikaimbonetsa kunzwa kuti vanenge vachiti chii havapedzise mawords ese so but andakazojaira vantotaura kuti wanenguva yakareba seko uri kuneiwo ndotaura ndotonzwanana navo saka hapo palanguage yedu but it's also a challenge because there is no way like yandingazonyatsotaura unge munhu handisandi yatsova fluent sometimes even tikanitsana kuti unyatsoshaudha zvimwe yazvo bunde mupedza wangu taurawo nishona musoro bhangu chichera asi unzwa kuti ruti chii ndikutya kuisa macomments ane chigerman but because handizozi kuti munhu ati chii manje ndo pane problem ari kuti like she's happy about it alright saka unonyora nekutaura chigerman kewe ko kana neiwe ko paunotomboti musi waunenge wakatsamwa unototaura nechigerman kana kuti unotaura iyoyo ichallenge because sometimes tikanitsana panopongwa zvezvirambonyatsouda uchida popota so ukuzangozoisa tushona imomo soro bhangu chichisanjaira anongotarisa kuti uri kuti chii what are you saying apanenge akunzwisa tsitsi hatisiye mani wandisiye ndizveuchairo zvekunetswa handikurambiri dzinombotacha iwo dzangu dzinombotacha shero dzombondibata zvokuti akashinga ndiri kune anozvifarira but dzikangodambuka 2 minutes chete wakutotanga kupopota neshona plus mungwa anombomuti neresism uri muresist zvezvangondibata hangu tikangokandwa but asi anonge akutuka kani kana usazonyanya kumuita dhipi kudiro sikandabhara muzirasiti nyaya yekuti hanzi kuafrica zvinondibhowa zvokuti varungu havagoni kutaura kuti like kuzimbabwe kungonzi kuafrica saka nechimudza kuti iwewo ndinofanira vanhu vakakufunza kuti girlfriend yako inobva kuafrica unofanira kuti no anobva kuzimbabwe not kuafrica saka pafudhu manje wafudhu unoita sei pafood manje ina hangu personally haisinyanya kuti challenge because tinongodya chero zviripo hanyanya nedzirongwa kuti iye akambotrya sadza akaritadza zvake saka ndangozomuti it's okay ndakangobika sadza kahana zvazvongotesta but harifari saka ndinongodya zvinokobzvo like ndiye anobika varungu kunoziva wakavata zvako wakangozvivatira kusimba kudaiwa matama ndobikirwa chero ndinowachirwa ndomboziti washing machine inovadziwa sei saka musi wacharwara uchabatidzirwa nani washing machine yacho akaoma ndokanishone imwe shamwari yangu so unozviitisa iwe ko akarwara kati akaenda somewhere but munhu aripo zvekuti pandakambokudza inyaya yakapilo yaiya ndachida kuti auya explain chamushimai tasvika 300 aiwa chimbodhenisa shamwari tasvika 300 mashuba vachibikirwa kuvata mubhedha yes hai asina zvose ganzi ndomutisiyana neni ndisiye uzoro bhangu angu ndinakidza gaizi ndatsamwa zvatacha mai mwana dzinombodambuka vanombokudangu vachibvunza kuti kwavamuziva uchafamba sei iwe shero unongoziva culture yedu zvinonetsa kuti ungoudza vanhu kuti so zvakamira so hamezvo zvimwe but aizvozvo vakuziva since zvanguva yanikika so plus une youtube channel kaiwewe une youtube guys mamuchizera kuti ane youtube channel yavo yavanenge vane mufesi wake iyu yavanoti team moze ndoko vanenge vachiita zvinhu zvavo iye nauyu naashumba vacho
Shumbli. Shumba in Germany, she language, you know the cheese that I It's love. love. In lo love. Love, yeah, love. In Like, lo love. wakuti French shero. But it's You know like the cheese. that. You know the cheese. Like in a L O, but O wachona anoitwa madots pamusoro, saka anoitwa like U, then W-E. Chiita kuti in-law like our in-law unoti zvinonzi chii in-law nechigermany Schwiegermutter na Schwiegervater. Like Schwiegermutter na Schwiegervater. Schwiegermutter ndo mother-in-law, Schwiegervater ndo Ko father-in-law. uyu mfesu tomudaidza tichiti chiifu Schwiegerson. Schwiegerson. Like, Schwiegerson. Where is Schwiegerphone? Schwiegerphone. Where is the Schwiegerphone? We want to see Schwiegerphone. Schwiegerson. Na Schwiegertochter. Oh, Schwiegerson. Na Schwiegerson. Na Schwiegertochter daughter, like. German. My way. And Lowin is not even guys. Nothing to go. My way. It's no, like L ka O kanyora na W-E. Exactly. So yeah, tuita na Shumba, King Shumba na Queen Shumba race. Kana kuyazo. Then imwe nyaya guys. Ndakatanga umudza ndakati ndaona ka relationship kana kadaita serious. Andakuza ndaimbotry nchingotweta. Pakutry iwe moms wangu aisa voice note. I hope havasi kuona ningi. Like ndimaini vangu angonoti yo takunzwa uchitoka kubva iwe. Amen, mwana pana pawachandiuraya. Apanga ichoti ndauzoona live yako utana chero. Ndimaini vangu. Pomwari kuti usataura zvese. Kana wari zvavo. Maybe I'll tell something else. So ndasha nyaya yekuroora. Ndaona chicha picture yanga ndauza ndaingotry ndichingotweta. Nomwe muGerman wandakatomudana naye before iye. Haiendi kwatangodana naye unge 2 days zviri because mwai mwana nganditire chimero. Taenda kutauni kwepe. Guys, mukuzwa language yemusikana weguys murungu uyu ndikubwira tsitsi hanzi language yechimero handisakatitsa chimero share ende vanhu and thank you so much guys. Kuna vanhu vaenda kutonosubscribe izvezvi ndingona masubscribe baby come anonzi Timoze ndo channel yawo guys. Timoze what again in the she's a son. Schwiegerson Timoze. Schwiegerson Timoze. Bolato. Schwiegerson, how are you? Iwe nigirikini iwe sudura ukoende kuti uda kumuona. Mumutwana. Indienda kupi so? Aiwa mbichana face yako ngaidzoke futi muscreen mbichana. Tinyase kupedzerana na Schwiegerson. Schwiegerson, how are you? Guys. Unotaura chone iri face uyu icha. Really say. Okay, now you can speak in English. Because you want to speak in Shona. Yeah, let him speak in Shona. She did say. I don't go to Matma 1, 2, 3 words. Ashumba. Can you explain about guys? Where I wake up here on DM Facebook. When we started dating, I want you to explain to the people. I told them the story about the present that I bought you. What happened to that pillow? It's under the bed. But they tell us, why did you put that pillow under the bed? Why? Because I don't like to sleep with 1,000 pillows in my bed. I only have like two pillows in bed, like the ones that we are sleeping on. Only 2 pillows. Oh, okay. Guys, Chimero, tiudze zvokubvunza kwasha wedu guys, nema words guys. I want you to repeat after me. Okay. Taura what? She's going to say something and then you have to repeat it. Right.
Guys, muchiri kuzaka. Yeah, can you repeat after me? Say ndakabva naye kure kure kwaMurambinda. I can maybe just say Pinda. Okay. You say ndakabva naye kwaMurambinda. Repeat after me. Say ndakabva naye kwaMurambinda. What? Ndakabva naye kwaMurambinda. Langsam. Ndakabva naye kwaMurambinda. Oh my goodness. It's really difficult. Okay, then let's sing like Ndinoda kupinda mbako. Okay? If you can't say that, then we can sing it for them. Okay. Huh? Okay. Yeah, I'm gonna sing, then you have to respond. Ndinoda kupinda mbako. Bako. No, pinda. You have to say Pinda. Ndinoda kupinda mbako. Pinda. Ndinoda kupinda mbako. Pinda. It used to be his favorite song, but I think he's now forgetting. Ndinoda kudzokera kwaMurambinda. Okay, ndakabva. Now singing Sister Magate. Oh. Why? Ndakabva naye kwaMurambinda. kwaMurambinda. Kure kure. Kure kure. Ndichiuya Harare. Ndakabva naye kwaMurambinda. Kuuya Harare ndichiti ndamuwana. Ndichiti ndamuwana. Ndichiva. Ndichibva. Ndichiva. Ndichibva. Ndichiva. Okay, That's difficult. kwaMurambinda. kwaMurambinda. Kuuya Harare. Kuuya Harare. You know Harare, right? Yeah. What is Harare? Capital city. Yes. Not just capital city, but capital city of Zimbabwe. You have to say it as it is. Guys, tipewo mawedzi akaoma guys. Ita kuti mambwide. Iwe usamuudzire wewe, takuda kudhira naye tega. Repeat after me. Mambwide. Again. Mambwide. Yes. That's what I understand. Yes, that's correct. Chisosoti. Again. Chisosoti. Guys, bring them shorter words, guys. Mbambaira. Do you know what? No. Sweet potatoes. Okay. Chigagairwa. Woo! Guys, the paper was guys. The paper was I wanted to tell you, like, thank you so much. Pangu taura channel and rungu ama notifications on how to subscribe. Yeah. Timoze wewe. Hanzi uyu rakamutipwa. Hanzi rakamutipwa mutingatiti. That one I cannot be said. Okay, this one, repeat after this one. Okay, Mazambiringa. Nzimbe. Jimbe. Mvonga mpopoto. Again. Mvonga mpopoto. Muvonga Pokoto? What? I said wrong. Oh God, Did I say it wrong? What? You said Funga and you're starting with Funga. That's what I understand. Mufunga. It's wrong. Can you repeat it? Can you repeat it, please? Mvonga mpopoto.
Again, wait. Mbonga. Okay, listen. Mbonga mupopoto. Oh my goodness. Okay, another one. Jidobi. Another one. Jidobi. Jidobi. Rukuvute. Rukuvute. Well, these ones are too easy, guys. Guys, Team Moses beating us, guys. We cannot lose against Team Moses, guys. Mirishonga. Oh my God. Why? We're losing, guys. Oh my God. Team Moses beating us, guys. Chico, guys. No. Teaching him some. Oh, Musha. I'm always teaching him some Shona words, so. Gotoro. All right. Gotoro. Shango. Potoro. Shango. Shango chine. You want to go to someone's leg? Kumba. How is you Kumba? Mashiripiti. Watapasa. Wait. Chori toto. Gibregedia. That's the favorite word of here. Oh, guys. Guys. Oh my God, we are losing, guys. Why are we losing like this, guys? How? Chitundu mutseremtsere. Ndizvo. Chitundu mutseremtsere. Ask him. Chitum sere. Why? Wait. You're so yes. Chimborume. What? Chimborume. Huh? Chimburumet? What? Almost said a vulgar word. Okay. Wait. This one I did. Sarakadenga, we're done with this one. Guys, give me the words, guys. Musoro wegoma mukosi. Musoro. And then what? Wegomo mukosi. Wegomo mukosi. Is it right? Almost. Okay, another one. Just like mukosi, and then you said mukosi. So another one, mabarangisha. Oh yes, mabarangisha. What? Mabarangisha. Mabarangisha. Hey, his pronunciation is not that bad, right? Yes. Hey guys, that's what I'm going to show now. We have a show bro. Because you know what, Cheryl? Kanatazo itawana kandodaunda wangu twasi vachitaura shona. Like that umutsautara. Alright. Yes. Antide shondikasiya nevana kuzimu. Twechingoti what chingotaura kana chirungu kana chidhochi chisinganzwanana nevanhu. No. Okay, another one. Marapatsetse. Maparatsetse. What? Guys, the team was winning, guys. Guys, 338 against the team was there, guys. We are losing. Mamba kweza. You are teaching him Shone. Okay, Dadamuka.
Damuka taita. Pane iri. Dadamuka. Dadamuka. Timothy, you're rigging. You guys, you're rigging. You are rigging. You said that. This one gets fictional. You're cheating. You're cheating. No, I just want to confess if I say it right. Yes. Ruvunza vaeni. If I say it right. Okay. Ruvunza vaeni. Ruvunza vaeni. Ruvunza vaeni. Again. Rufunza when? Oder? Yes. Rufunza vaeni. Oh, vaeni. Rufunza yeah, okay. Saka ora iti chii chimwe chauda kutaura muri kugona. Okay, tipei zvimwe zvauda kutaura. Maybe anogona kukuudzai like kana ane maproblems that anofesa like by being in an interracial couple. Like, do you have any challenge? Mudzi atange kutaura tinzi. Look at me. Today's challenge is what happened? Tell me. Which is gonna be upstairs? Which bed is gonna be upstairs? Which fridge is gonna be upstairs? We had just a small problem. Like okay, zvaitika ndezvekuti pane like takatenga a new fridge anditi, then pane imwe yagara inogara kugarage inenge diki. Saka you were saying we have to bring the smaller one here to our house, but I want the new one because it looks nice and it's big. I am a double door. So saka matangotonetsarirana. Saka ndiani azowina? Ndawinira basana yatsowina because atauti asikuzoitakura. So I'm going to okay, mina nditsvage ma-couples questions. Couples questions. Imwe zvirungu munonetsa imi. Couples questions. Guys, bring the questions. Okay. Fine. Taura takamira ma-questions. Okay. Don't you like the real challenges of dating should I say a black girl or someone out of your race? Baby, don't say that. Say something real. I mean, like, guys, we don't really have my problems. Zvanangokuudzai zviya arikunditi I'm a psycho. Zvanambokuudza kuti zvambotibata. Izvo I think it has nothing to do with being black or Zimbabwean. It's just crazy. Zombotibata, zombotacha. But my child is here and that's zombotibata. Zombokubata. Guys, don't laugh in the comments. Okay, guys, yes, questions are coming. Okay, who first proposed? I think this was Tatambozwa. So you Uskutataura. Now these questions are for our Shumba. Who first proposed? Like how? You were turikira nechi Germany. Like how? Okay. Like what do you mean? We are not yet married, so. Okay, has he been to Zimbabwe? But definitely it would be me who's gonna propose. Okay, you're saying like definitely he's gonna propose like later. But okay, I can been to Zimbabwe. No, not yet. Maybe next year. Okay. How do your family accept your spouse race? Your question. Me. Yeah. Tell them. Like normal, like with open arms, like they really like Sisi, yeah. Sisi wedu chimugeto chanzi uri chimugeto youth. Ichokwadi. Who made the first who made the first move to ask out? Me. Okay, Ben Bodanzi. You know. Okay. Okay, what's the question? What's the strangest thing you have ever eaten, especially from Zim? Salsa.
And then vegetables. I don't know what was it. Mufushwa. Oh, now you was so. Oh no. Is it also popolo? No, popolo is from Cameroon. Okay. Yes, I once made something like it was an African dish, but it's from Cameroon or Nigeria. You know how to make obono, you? Popolo, yes. Really? I used to stay with Nema Cameroonians, so yeah. And a plantain, everything else I can. Oh, yeah, someone said plantain is the I best just food. love you, yo. But we don't have plantains in Zimbabwe. Oh. Okay. He likes plantain. Yes. Yeah, told him talk about question. Thank you so much, Dana. Love you too. But if Bunza no to know answer akabodana nemwe munhu mutema here kugara me to novhunzika here. Okay, it's okay. So have you ever dated a black girl before me? Yeah, ndisi kunzwisa. Hansi no. No. Apo pandisi kunzwisa wanzwisawo question yeuyu hanzi statement yanzi boita kuti ataure yezvaanoziva asi kuziva kuti zvechii. Okay, anything like kuti angotaura from nowhere guys ka zvinonetsa because handisi kuziva kuti kuda kuti angotaura zvake but his English is not that good. Anonyanyotaura. Yeah, you speak very good. If someone was saying, can you just say anything? Anonyanyotaura German, so it will be easier. I'm going to anything maybe about me. What do you like about me? Like that you're very kind. Okay. That she's very kind, a nice person. Like the nicest and kindest person that I ever met in life. Wow. Okay, there's a question. As what are the 3 things he loves about you? 3 things that you love about me? And one I already told, like that you're really kind and nice, that you're a family person, and that you care a lot about other people. You see, guys. Oh, okay. Anzi, this one. Anzi always so romantic. Anzi always so romantic between the two of you. Bring the questions, guys. Anzi always so romantic between the two of you. This is so romantic. I don't really know. I think you. Eh? Or maybe both. I don't know. Sometimes, guys. Sometimes I can be romantic. Sometimes. Psycho number better. Sometimes I'm a psycho. Like I always used to light a candle. Like, okay, lighting. You know, white guys with white lighting candles and all that. Some. You are my father. I don't my father wrong, but at this sheet, I like he's the one who do it for us. Okay, Anzi, what was his reaction to your hair type, natural hair? I liked it. It was cool. And I wanted to put some chemical on my hair, and he said no. No, you're the one who said no. I don't want to put some chemicals. Yes, at first. Then last like. I want to grow my hair, and suddenly she's like, "Oh, I want to put some chemicals again." And then what did you say? I said, "Vielleicht." So should I put it? I mean, you can do it, but after that, you should not cut your hair. Oh yes, that's what he said. He said because when I came here to Germany, I had really short hair. Okay, can I start a name up and point it out? I want to go walk out. You know, go meet him outcast. You are Taliban. You guys, do some okay, like I was saying when I came here, I had short hair. Then I explained to you that I had long hair before, but I cut it because after putting some chemical, it destroyed my hair. And then. So it's a better decision to put some chemicals again. No, it's not really the best decision. And then I told you that if I put the chemical, maybe after that, I can cut it and restart again. Then he said, no, I don't want to see you with short hair. That's what he said. He said, maybe I'll be looking funny.
Not dissing those people. Not dissing those people short here, but I'm glad maybe I've so defeated. Kamurume kaimi zvakaoma zvishoti izvi. Famba Timo, guys. Who is more funny between the two of you? Who is? I think this one, honestly, this guy. Boy, wait. I think, yeah, but anongoseka even ndikataura madry jokes kana chii. Munhu anongozvifarawo zvake, but finish. Yeah. Oh, both. Because you know, like what he's doing right now, laughing and saying something. If he is with other people, he's not like that. I don't know why. He's a bit more like just quiet. Like okay. Then so I think two of us tinongoita muka combination keungoseka. Zvakusika ndakwa ndinda kunyara dzimungota kumunhu. But kana ari pavanhu vangu like imimi kana ma friends angu ekuno kana pari pako. Anotaura anoseka fast. But kana apa nevamwe vanhu. Anonyara pamwe anenge asiri comfortable. Saka sitakapfeka pana snitcha wadzinongedzerwa wanzichi apa. And who is his Zimbabwean best musician and let him sing? But my songs I think I know copyrights manje. That's the problem. Okay. Like, can you tell them about your Zimbabwean best musicians? My TT. My way. Mwana out of Zimbabwe. Hanzi anoseka sakumbi. Kumbi, your brother is here. Hanzi, you're both funny guys. Uyu kumbi ari kunyora neizvi handizonzwisi kuti kumbi ari kuti chii apa. Zimbabwe Musik Venia gefällt es Ihnen? Anofunza like unoteerera Zimbabwean music here. If yes, you can answer the question. You know what he's asking. Yeah, like should I answer in German or in English? You can answer in German. So that Shero can hear you speaking German. Ja, mir gefällt die Musik sehr. Also, wenn meine Freundin die Musik abspielt, dann höre ich auch zu. Und singe manchmal mit, wenn ich kann. Okay, he's saying like, yes, ndoteerera Zimbabwean music kana musikana ungachi player. And sometimes ndoimba, like I'll be singing with it. Kana chiteerera Zimbabwean music. Okay. Like the part that you can sing. Iri piko imwe. Pane imwe question ingechinzi chiko. Hanzi guys, my questions are amhanya manje. But who spends the most pakati penyu mukaenda kushopping? What? She's asking like who spends the most when you go to shopping. So the thing is like, okay, you can talk. Just answer the question first. Who spends the most? He's not saying no comment because he's the one who spends the most. This guy, I think most of the white guys, I don't know, all of them or maybe him, they like buying expensive stuff. They believe in quality, even if it's not beautiful or even if it doesn't look that nice. They believe in expensive stuff, like the quality thing. So he's the one who spends more, like he can buy a watch for 1,000 or 1.5. For me, it's just crazy. Like, for what? You get like his jeans. 400. And who is childish? Who is childish between the two of you? I think both. I think both. So the thing is like, in my case, I'm starting my phone. I can't go phone. Since we started dating. Like, how many times did we break up since we started dating? I think like a single time. Not more than single time. Like almost every day. I think we open childish.
Like, why? every day I'll be like, I'm now packing my stuff, I'm now going. Where will you go, my sister? That's a good question. That's a good question. To my Oma. Yes, I'll go to his grandmother. Oh, no going to go Jinda. I will definitely find somewhere to go. I don't know, but yeah, I'm just a believer because I'm a man of Kiamato. Honestly, I'm put out and shown up. So look, I just every time and I pick a shoe, I'm going to get shit. Can I do that? I need to buy and don't nankepi. Should I do it? I'm offended. I'm going to one day chance enter. So I'm pick up. Do that to my mona. Yeah, no, Ashka. Because there's something serious. Okay, I'm ready to go. Then you run around the whole house, locking the doors. But you're not going anywhere. But nature mwending ya soti mwari wangu one day gava chadambura musungo kokanzi don't you ngepi But she's still here. That's what the neck is going to do. Ndikabuda ka ndinoteerwa ka ndombotsamwa ndobuda ndisina kupeka umwe musi ndandibude ndingateerwe guys apa kugotanga kunaya handingateerwe kuti chidzoka kumba ndakunyara ndakazoti toi ndakatota ndapota kwaniki akazotanga kufona mandiyaona kwanaya munhu asi kudzoka saka ndafunga kuti handina kuteerwa but angato. Do you still remember that day when you like you had to drive with the bicycle around the whole village when you're still staying in Bauschot and then you were looking after me? Angato ndichaka achitendera village yese nebicycle apenda ndaendawo zvangu kumaminda uko kusasi kwandakati kuna sansi kuteerwa sei kuti tingodzoka wega manje kuti wambobuda uchingobhenga uchena hachikudzokeki akazofona akati where are you? I've been looking for you. Apa ndanda mudhuze nechekumba ndangopa kudenda ngochingosangana naye kadadzidzoka It's mine. Musanja peka ndikanzinda zvachitoseka. That's what she ended. Oh my God, yes! Timose. Uzotakuta kuzgombe nokuseka. Nayo deo kabatwa ndichadzimira kuchinaya kudaro wainjepi minda iyoyo wangwaita. Ndakati kwachona hanga weko ndakati ganchidzokera chekumba so that tikasangana ndonyebera kunge ndiri kungofamba ndikuenda samwe asi ndibva ndanzidzoka ndose hangu wangu pati musondeka ndeye mwari kochi apa kwako akunaya hanzi mutsananguriro waseke azingoti kuti chii ndamuudza nyaya yachona like that day when you had to look for me when we in Germany kuti zvinyatsonakidzirira ndanakidzira Germany apa ndanga undiseka ani iye anditi panoona kutaura Germany apa ndoti ndikutaura Broken kana kuti murokenekera ndokuziva maZimbabweans ndokuziva vamwe musekwa oyeiti ndazonakidza hanzi usatambudze mufesi uyu guys nhasi usatambuseka kana ndambuseka kuti munhu asi muroika anotera ndinojaira zvangu azvitiwa mashurugu ndakuziva zvemashurugu anaimbodana nawo nchiri kuZimbabwe rimwe shurugu rangu so waingoriti ukarita nchara zvo naye wandibvira nepi waisazviona ubva kare ndasasade unongoziva mwari unongoti naye mwari zvatoonaatlastndakazoona mwana anachongonzwisisa uchipenga kwangu guys musakangana kuenda kunovatarisa go and visit Timose kuchannel kwavo. Don't forget vane Instagram. You guys have an Instagram, right? You have an Instagram account? Yes, yakanzi futi Timose. Timose vanozvibharisa sengeri muTaliban uyu ndimbomutembe zvakanyanya. So yeah, ndanyambotanya machallenges kuti hatinyanyofisa machallenges. I think nenyaya yekuti
family yachona pamwe yakangondigamuchira here vanogara vachitaura kuti ungori munhu anozvifarira and I mean your family they really like me. Even a grandmother, she's always begging me like, please don't leave Max. Yes. I've changed him in a certain way. Like I told you that he has been someone who's like always moody or don't use that word. Stress. Okay, stress or something like depression. I don't know. But right now he's changing. He's now like always happy. Yes, I can see, and he's handsome. Did you know, Ashumba, that you're handsome? How do you say handsome? Ndakamuti zvoni taura zvinhu 3 zvaunofunga kuti zvandokudira ndobva ataura futi akataura something chekuti he's a kind person nekuzoti anzi I'm handsome ndakangoti yo nhai mwari ameno comment section taura iwe no Anzi, I mean, we need to match with her. Anzi, you match with her. Next time you have to tell us about the dress code. About my dress code. I'm crazy when it comes to dress code. Oh my God. I can wear anything, even a plastic. I can wear a plastic. Yes, she's crazy. Sometimes. Yes, very, very. Do you have a brother? Do you have a brother? Yes, younger one. Comment section. Why? And he's still single. Boy, he's young. Oh my God. Hansi, sorry, Mira. No, he's too young. Betten. Okay, Hansi, guys, bring some questions. Unza. Ita uchifunga tumwe tumadrama twakaita shamwari. Ausati wambopisa iro chibike. Oh, sorry, ndangopindura zvaari kufunza. A Ben 10. Hey, what? Like way younger than here. Okay, angatifunza Ben Guma yanga asiri kuzoti ndianiko. Kuzvoreve Ben 10. Kuti Ben 10. Ndayanga kuda kumbonzwisisa. Okay, ungovunza something Shero. Tichaziva kuti iri papi. Ndekupisa I think. Kupisa ukambomupisira kana kupisa zvimwe zvinhu. Ndichibika? It's like I don't cook, guys. Like kana ndabika nechibika sadza. He's so complicated. He's a nice person, but he's complicated. With food, yes, when it comes to food. So I don't prefer kubika. I'm picky. He's the one who cooks for us, like. Because chikabikwa nemumwe munhu anogona kuti zvawanda sauti. Yes, ndisi kuzvida hazvisi kunyatsotesta. And my Germans sometimes they are rude. One time they say it as it is. Ndoko wakatozoendewo ndikuona ndoko uri kuenda kabhozi ungoti dwo. So yeah. Tasvika 390. Iwe itati adhense zvatiri kuita panapa. Totembera 390. Tasvika 390. Tasvika 390. We need to dance, then I'll tell you what you're asking. Let's dance. Tasvika 390. Tasvika 390. Tasvika 390. Iwe. Chibuza. I can comment you, it is too young for It's about Moritz. His young brother is called Moritz. So someone in the comment section is saying like too young for shit. I think someone in the comment section is too young for her. Yes. And not for in the comment section. Okay. Tom wonder like we'll find a girl for Moritz. What about his friends? Koinini mukundisire chiwe iwe uti moze ndinokubloka iwe ukuti kangangwa manje ukutote share my TV. Should be like portable for Moritz. No, not Moritz. Moritz is too young. I want his friends. His friends. His friends. Do you really have friends? Maybe Max. What? I'm just mentioning like he doesn't really have friends. Who? Do you have friends?
What the fuck? You say I don't have friends? Oh, What the Yes, fuck? but I mean like someone who's Like, really, single. what the fuck? A single friend. wewe guys, atotanga uncomfortable murungu uya. Murungu wedu uncomfortable guys. Maefa akubudaga uncomfortable. Amakumona ka. Uncomfortable ka. My This- culture is not really acceptable. No, it's acceptable, but like you What said, you what the mean? fuck? imba yacho mabarangija chiwanzizo ndivesorongora pachidokoro zabuti. Guys, as we want Moritz, okay. Moritz manje abuda aenda kuba. Where did Moritz go? Abuda aenda somewhere. Angotiti bye. To some friends. He's gone to his friends. Anzi nevamwe guys, udzai maquestions. Ita uchirangarira madhirama wakaita shamwari, madhirama ako ari kunakidza. Ita uchirangarira. Andiani anotanga kumutsa mumwe kana kuti mwacho ndinoita ndikatsamwa mbamunomu ndinopfakanyura pakanyura zvinhu zvese. Like what I do when I'm angry. What do I do? With your clothes. What do I do with your clothes? What the? Can you tell them? You're really crazy. So mudomadhirama muda kunzwa guys. tipe toda kubanzwa. Ndinopfaka panyura paka. Vanenjiziva hangu kuti munhu wangu andiri kuitira ka haro. Mungazozvita mashuru kudai. That you did wear this botoro. Oh, he said yes, tell them. Tell them. Anzi. No, you can't tell The craziest things. One of the craziest things chandakaita. Ndakatsamwa ndibva ndatora It was bhotoro. even full. Yes. Bhotoro bhotoro bhiya ndikarirovera pasi zvangu. Ende ndiye akazoklina. But muzazvitigwe mashuru gwede uku. Nyamwe tasvika 400. Tingotenserera. Guys, saka timboze makapenga kaini. Timboze mune zvitanda kaini. I hope kama muri kuenda kunobaya button guys. I hope muri kuenda kunobaya zvitanda guys. Ende munobva manosaba futi kwavo ikoko guys. Ayo timboze. But mune muchitaura neGerman kaimi manje. No, tataura neEnglish. Right. Tataura neEnglish. Alright, ndakambofona yangu muchiexercise. Ko unodi kumboita mavlog aya uchiyasoita zvamunoita zviro zvingori natural izvizvi muchiita madhuna enyu webva watanga kutaura mastori kuti makamboenda kuchangotanga shero ka tetine kai kakutya satanyatsojaira pachakuti like papa you are making us to feel comfortable ndaitonzwa kutodendera papa kakutya kuti kusajaira vanhu. Aiwa, don't worry, zvitori correct. Nhasi kana pane dzidzo wataura ndanakirwa nekuti wakatiza ukaenda munda ukanaiwa kadzoka. Aiyo ndio yandi ko yehembe. Ko pahembe. Hembe ndinongozi tanganyura zvangu todzipotsera uko didi wozotora chinge. Uya kuerenga zvakakutonakidzwa. Can't breaking my record today. Asina some comments. Timos to the world. Ndinokanya zvinhu ndezati anozondinyengerera zvake guys. But guys ndozvokuitira munhu. It's not really nice. It's not like I'm proud of zvandinoita usaiko iwowo. Handizivi vanhu vanofarisa munozva dzimwe nguva vakatsamwa. Hamina zvinongoitika so ndinonzwa kungotadza kukwanisa so. She just likes to make some drama. Yeah, she's a drama queen. So how do you handle this drama queen lady? I'm the queen. Am I not the queen? So sometimes ndotozoregreta kuti kochikozi anyanya nditsamwira zvimwe zvai zvemufirimu. Sometimes antozoapologiza futi chero asiri like ndine ndazonyanyoita zviri wrong.
but anongoti ndokunge anongonzwisa kuti handizivi kuti chii guys mutombondinamatirawo but hazviitike pese pese hazvo. Tell them that. Like you make some drama, then you're angry, then unangry, then you come back like, oh baby, es tut mir leid. Then ich bin still angry. And then she's trying to make like, and I'm running away like. Akutsaka zvinomboitika dzimwe nguva ndogona zvanyanya pana ndapfurikidza ndomukumbira regerera obva aramba akaita serious ndotanga akaumukisa-kisa nyengerera. It's like the normal cycle. Asi murungu ndozi wakufumurwa kandi wambotaka uchimufumura. But at the end of the day tinozongotaurirana like hatipedze zuva takatsamwirana but at the same time atadze kuziva kumusha plus usikuona notemaka vetiweka timbomira kudivhura komesai hadzondibata ndofunga dzechizimbabwe dziya dzeku saka anozorongedza hembe dzaunenge wabvanganyura ndiani ndiye like she's asking who clean up yes after I made some yes the one always. Wona comment yenyu your comment waiona Hanzi that's your comment. Hanzi states report the power couple have broken the record. We have reached a milestone 400 viewers. What did I do in the bathroom? Okay, Lee. That was also crazy. Ndakangotsamwa but angoti everything wish like this. But you know what, Cheryl? Let me explain why did I do that. Oh yes. Let me explain. That's quality. I want one it my dear track to an akantengera to ndakapotsera kuti vari kuti even the Versace deal. You know what, Cheryl? Iwe ndotwa kuti tu. Iwe unokanga mari nepire $2 erewe. The Versace deal, guys. But it survived. Yes, but it survived. I know. That's quality. And that's quality. That's why they believe in quality. So, Shagaitika, guys. Cleaning. It was on a weekend. Then said, I think I'm the one who said, baby, let's do like thorough cleaning. He's the one who is always cleaning, but and I'm going let's do thorough cleaning together. I'm going to do the bathroom. But the problem is like he's used to do everything by himself. If you want to help him, he'd be like, no, let me do it. So he came to the bathroom. I was like, let me do it. Just disturbing. I said, no, you're doing the dining room and I'm doing the toilet. I was like, no, let me do this. Let me arrange these things. Being everywhere, I was saying, no, get out of the bathroom. I need to clean it. I'm the one who offered to clean it. Avaramba kubuda. No, get out there. Saka ndangozobweka ndangozosarenda ndopanaka vandangoti zvinhu zvese kwira uku ndabuda ndikaenda. So tinongonetsa zviri silly, but sometimes I feel like kuti tsanetsane murelationship I have to let him do whatever I want, be it cleaning, cooking, everything. Ndo zvaanoda. Zvinofaya tokuita wiki isinganetsani. But sometimes nendangotiwe kandibatsire. Even hadi manje. Hadi, mimi kuti munhu werudzi adaita zvese unge mukadzi ndiye murume is the mother and the father of the house. So iwe uri placeholder ako, ungoriwo placeholder wokuti anofarira drama renyu kuti you're my queen. Hansi, you're my queen. At first unaimbosvida. You're my queen, you need to rest. Anzonozoita kuita overreaction chamwari. Ungabvoputira Versace. Iwe Versace inodhura ka iwe. Haidhuri here iwe. She's saying Versace is expensive. Yes, it's very expensive. Yes. Our in-law is very expensive. You walk ukandira pasi mutoilet futi dai yakawira muchembo waita sei. Yakazongwarika kubhara ina upwanika zvayo. Then but next time I'm not gonna buy you a Versace tea again. Yes, please don't buy him. Buy shower to shower. It's $50. I know my
So bheka zviri nice very expensive. And then anobvati nishanda nofanira kutengerawo. Saka ndasaka achinditengera. Indakamuzva ndotenga madhiyo ema10 euro ini ndinongoziva ndine mapiro e10 euro aya. Saka ngandimbochiedha vanhu manje vachiuya pa nhasi matisedza. I never knew kuti chazeka like this. Apa anomangaraka anonzi Ashumba, tell us more stories, tell us more secrets about our sister. What else did she do? Tell us. You told us about the bathroom story. What else? Shower to shower. Shower to shower. Okay. It's perfume inozi shower to shower $. Oh, it's a $1 perfume. She's saying like next time you have to buy a $1 perfume. Okay, that's it. Alright, guys, ndaisa link. Okay. Tiuze mango madrama, guys. Ndeyapi mangwe? Do you have any more secrets about me? I'm trying about to drama. Our drama queen. Drama, like, have you ever done something really inappropriate? I'm trying to think. Kumnenda kuchechi here, guys. Mwenda kuchechi. Okay, tayatala near church. So, about going to church. That's one of the challenges, but that's what's up. Peace Nashu. He goes to, I go to church. He used to go. But right now, like, we have never been to church together. If I say, let's go to church, he'll be like, oh my God, church is so boring. I used to go to church. I mean, you, with your mom, you told me, like, long back. Were you not baptized? Only when I was 15 or 16. Yes, tell them. Only when I was 15 or 16, we used to go long back. But not long. Maybe, I don't know, some few months. That's what I'm explaining right now. That you don't like going to church. You always saying church is boring. You say, what's the point of me going there if I go there after 2 or 3 minutes I'll be already sleeping like imagine I told so yeah, that's the thing. When I go to church, I go alone. In the week. Like PlayStation in the church. He's saying even his friend was even playing PlayStation with the portable PlayStation in the church. You know, guys, it's so rude. It's okay. But here at home, sometimes we pray together. Like even like the beginning of the end ones, it's my fasting said I'm a January chichi, but young guys would be enough of Namataki. It's only Fata. Say. I'm doing good. I think today I have to speak English because we've got someone doesn't understand like that much shown. But hi brother. Hi man. Good, man. Okay, there's one thing I want to I want him to say Mawambi Murambi. Before we go in, I just want him to say Mawambi Murambi. Yes. What is he saying? Can you say it again? No, can you? Or did you hear? Mawambi Murambi. Can you repeat? Mawambi Murambi. Yeah. Marambi Murambi. Mawambi Marambi. Yeah, better. I paid the one. I got too much, bro. I didn't believe that. It seems like you've been in Zimbabwe before. The way you speak, Sean, and the way even you pronounce. Because even some of the guys, even the white guys, they've been in Zimbabwe before. They can't even pronounce the way he does. You know that. So I need to keep on teaching him, right? Yeah. I'm doing a very good job. Yeah, that's true. Nekwa unobva kugeto kweduku. Anotochidzidza chete. All the way from Mondoro, Shero. All the way from Mondoro. You can take it. Sorry? Mera chimtupo sitan. Mera maposa. Okay, at least I've got a good choice, especially on the clay name. And this was I think then Andri Chiera they kupenga kuya uchizomboita wese but
If you could take another clay name, not the one she's using, I was gonna tell you, bro, you pressed the wrong button. Iwe vese ukuri number one iwe uzoda kutanga nyaya yako iyaiya ukwizaka takazopfeka ma-apologies panapa nenyaya yemituko. Okay. Check these two guys, man. I was just listening to their story, man. They are so funny, man. It is so funny. Thank you so much. I like the way they do their things, and they are so honest to each other. You know, some of the guys, they won't do such a thing like to allow themselves to go and publish themselves on page. And the guy is open, man. I can see the way he is. Thank you so much. That's one thing I like about him. Like every time when I tell him that I want to do this, he will support me. Like as long as it makes me happy, he will do it. So because we know you now. Don't you have a sister? I'm lonely, man. Don't you have a sister? So okay, I'll look for. We can exchange, man. But we'll make a plan. We'll make a plan for you. We can exchange, man. If you've got a sister, I can even fly to come to Germany. I will leave this Africa here, and then I'll come that side. Wow. Walk to that visa, baby. Walk to that visa, baby. No, doesn't mean I'm looking visa, baby. Cheryl, I can pay for my visa. I can pay for my visa. I can pay for my flight to go. He has a single cousin sister, so he's already mentioning the name of the cousin sister. He's like Rena. So we're gonna make a plan for you. You better do it. How old are you? I'm turning 24. 24. She's also like 23. It will be a good match. I'm kidding. I'm 25. Okay. He's 25. Yeah. Don't internet now. Germany, guys. Is already international. Guys, you just say Dobby. I was already there before with them. So we know each other with him, we don't know that. Yes, guys, we know him. He's my brother-in-law. He's my brother-in-law. Yeah. So we only did a swap and top. You see, this deal we did. I give him my sister. He give me his sister. It's a swap and top deal. No problem. You know the swap and top deal. You give us your sister for Maurice because he has a young brother who's single, and then we give you. And then we give you brother. Yes, we can take Maurice. We can take him back here to Africa. We can send him here to Africa. Maybe you like it. Anyway, Dolphin, what about both ladies? Everyone wants to travel like around the world, going to Asia, Africa, America, so there will be no problem for you coming there. And then I'll come that side. Yes. Wait. Dolphin or Breaker? There was a call, man. There was a call. We can't hear me. Thank you so much. Nasukupedzelwa and be ready, my sister. Buyatawana is coming for you. Buyatawana is coming for you. Yeah. Anita. Johnny, Maria. Yeah. Hello. We can't see you. Sorry. No. When Maria, I think younger user. Maria, sorry, Zoka futi Maria kana wani kikina. Hi. Team Mose. Hi. How are you, Team Mose? We are fine. How are you? That's super. Mkwasha we do. Welcome, guys. Guys, you do us good. Say thank you. I was Thank happy. you. Make a laugh for you guys. Cheryl, you see what others are doing. You see what others are doing. Okay, we have them here as a couple. We have Team Mose here as a couple. So nice, eh?
Cheryl, Yes. Yes. So I'm happy, guys. Thank I you was. so much. I know what you're trying to say. I know, my friend. I know it's okay. I was at Tim Moses channel. Yeah, I saw them exercising. Oh, really? I saw them exercising there. Yeah, but Thank you one was so going much. off. One of the two was going off the beat. I don't know which one. One of the two. It's either. What is he saying about the training video? What was it? Okay. Thank But you I for know. our videos. Cheryl. Hansi ngaombere maoko kudai. Okay. Is a thank you. Yes. No, No, I like cannot that. see your hands. I cannot see his hands. Yes. Do like this. Do like this. He's going to. Yes. He's going to do it. Yes. Yo. Okay, babe, can you tell him or the people about what do you think about Lobola thing? The Lobola thing. What should I say about the Lobola thing? Oh, ikanoti dowry. Anoiziva nechi. Are you gonna do it? Do you think it's something that has to be done? Like, is it necessary or not? I mean, it's the belief of your culture. So if it's necessary for your culture, so I accept it, and yeah, why not? Why So not? yeah, mombe dzichauya guys, ndakaudza blaza ndakati kana muri kubvumira nezvemombe hakuna kwatoenda. Yo. Hana ndikurambiri. Anditombokurambiri But I kana. can't clap like this. No, you do like this. Yeah. I know. Don't worry. Because when they come to Zimbabwe for the Lobola thing, you do it. Oh, I like can't clap like this. akwara pachigunwe saka ari kuti handisi kukwanisa nyatsoita. Oh, okay. Sorry, Ashumba. Sorry, No, it's Ashumba. okay. Oh, so he knows before Ashumba. No, it's okay. Ndiri weird because ndiri kuti uri kuti murungu Ashumba. But I didn't move. Alright. Thank you so much. Alright. Bye. Bye-bye, Timoze. Hey, iwe saka iwe ndiwo wakamuti wakamuti Ashumba kaiwe. She was coming back. No, he was there just for some minutes. Sorry, Shero. Angavunza kuti komufesa aendepi. I just add and drop people, so like for some few minutes. Chat with us. Anita, I cannot see you. Anita? But you were asking something, Shero. Do you need not Timoze ndiwo kutaura nini? Hello? Yes, wangachibvunza something padropa this guy. Zvakawandisa ndichazive zvazvo zvechi. Hatazivi, sorry, ndofunga takukata. Because angakubvunza kuti where is the other guy aendepi? Oh, uyu kuti ndamudropa ndakupindura. Doctor. Hello guys, hello Team Mose. Hi, how are you? You know today guys, we just made up the show, guys. We just made up the show, and I'm so happy. I'm so happy, guys. You know, I was just following the channel, listening to what you were saying, and to my sister Judy, thanks, man. You know, big up to Shumba. You know, there's a statement that I throw that no matter how hard the economy of the jungle is, the lion will never eat grass. So that's true, man. That's true. So I know when it comes to eating grass, no, my sister is not gonna eat grass anytime soon. It will be just meat all the way. But otherwise, guys,
Otherwise, guys, but on a serious note, I'm so moved about your the love that you have, and I pray that God will protect your relationship and take it to higher levels. You know. Oh, thank you so much. Thank you, man. And one of the best things that I like about you guys, you are breaking the ground. You know, when we're growing up, we have got this perception that people of different race, people of different nationalities, they cannot be together. But at least you are breaking the ground to prove to people that this can happen. You know, and yeah. So keep the fire burning and keep doing the. I went to subscribe at Timos. If you saw one of the subscribers, it was me also. And Thank you so I'm gonna link and share to other people because it is so informative. Like you're teaching other people that this can happen. So keep it up, guys. Thanks. And we are waiting for. Thank you, man. We are waiting for Shumba really when he comes. Your support. Don't worry about about clapping the hands. We'll teach you when you come. Wait, the moment you land in Zimbabwe, we'll teach you. I think we need to hire you and then. Don't worry. I'll be one of the guys doing it for you on behalf of you. We'll be doing it. Don't worry. That would be great. So thanks, man. What's your totem? It's this Anagono. Anagono, okay. Yes, Mira Moyo. Tuera Moyo. Oh. Something. Heart. Huh? Mm-hmm. Yeah, my totem is okay. The heart. Okay, yeah, they have different. Yes. Yeah. So thanks, guys. Today I don't have much to say. I'm just galvanized with happiness all over. You know, it's. Thank you so much. Yeah, keep it up. Keep it up. Thanks, Thank you, Dokotera. Sharp. Sharp. Okay. Bye. And Anita, I don't know device lako. Hands na uyu na Shero na Kumbi chimbomira 2 seconds just ukudza kuti chipinda because dambo edha vamwe vanyowana ndika dambo tanga ndamboisa vamwe vanyowana. Is this Maria? I don't know Maria. Maria, your mic is muted. Can you unmute your microphone or mic, whatever it is? Okay, I did it. Maria. Mandy say UEFA. We can't hear. Yes. Hello. Yes, hello. How is it? It's good. I'm here for Team Mose today. And I want to say, we can't she can't hear me. Yes. Comment section. Indrukumunzwa. But chimbobuda UEFA buda udzoke futi tiona kuti vanokunzwa here. Ita exit udzoke futi. Ganibosama utatenda. Tatenda. Microphone zenyu muri kuya makamute. Hi, I just wanted to say hi to Judy because we used to be together in school in Gezi. Comment section. Hausikunzwa futi. Hausikunzwa. Comment section nerikunzwasi. Vanhu vari kunzwa saka ndisuzo chichaitika uside kwenyuko. I'm trying kuwedzera volume. Hello. Murungu aneta angoita exercising. Seiyekera chimboti iwewo timozeka ita exit udzoke futi asuzoona nekuda kweidhiva tisingachakunzwesa usingachanzwa. Okay. Ita exit udzoke. Murungu ayekera aneta ende uyu anondondisekesa musikana. Ndati murungu wako aneta zvikanzi aiwa anongostrecha zvisina basa rese guys. Zvakaoma musikana wako I give up. Hakuna zvakadero pano pasi. Kuri sei kwamuri Sister Maria? Ndikumirira kuti adzoke uyu ndigomuedha. Sister Maria.
You mean inini Tatenda? Oh, wow, ndanapa kuramba ndichinya kuedha mari sorry. Nah, it's okay. It's okay. Boa, mene paburi. Kuri bhosha takumbira kuti uyo adzoke futi uyu apinde pakomenda asati apinda. Kuri bho kuri sei koko? Kuri sei? Nhasi ndazoseka. Mapiona sei Timoze? Maipiwa sei Timoze? It's a very funny couple for sure. Vane madrama avo, vane madays avo. Ndanakizwa nekuti anzi ndakabuda mumba ndikaramwa ndikanonaiwa nemvura ndikada kuti pandichage adzoke iyo yakaya ndinakidza. Okay, sei. Ai. Tukunzwa manje. Alright. Yes, Judy. And ndiri ball like that is sekongezi but not on the same stream. Ongari is the stream above. Ndiani unonzani? Anditombozvifunga kuti unondiziva Ruth, but ndo first name Tatenda is second name. Ruth ani? But haundiziva. But mina ndokuudza song yawaiimba kuchikoro. Yekuti nzira dzomutendi dzinorongana niko. What a beautiful voice. Really? Beautiful voice. That's Imba tinzwe nzira dzemutendi yacho. Imba Judy. Okay. But ndinyanyobuda kana ichibhekwa manje nevamwana. Ndokubheka uyu bheka listika. Okay. Nzira dzemutendi dzinorongana niko. Nzira dzemutendi dzinorongana niko. Dzinorongana she. Dzinorongana Jehovah. Dzinorongana she. Dzinorongana Jehovah. Vamugere navo vachakubvunza sister. Chikoro chenyu ichi makati basa seiko. Imi mukazodi izvo zvikaita sei. Moti nzira dzemutendi dzinomborongwana niko. Dzinorongana she. Dzinorongana Jehovah. Guys, ndaimboimba. That's right. Wagona. Thank you so much. Wonderful kuchikoro. Crazy. Here in Deutschland. I'm studying. I'm at full-time Hochschule. Aha. Leon Kupi. In Bonn. Okay. It's far away from here. Yeah. What studios do? Digital management. Aha. Digital enterprise management. Ich sag immer Digital Management. Aha, cool. Ich hoffe, das macht dir Spaß. Ja, natürlich. Gut. Also, ihr seid eine tolle Paar. Ich wünsche euch alles gut. Ich mache halt Physiotherapie. Oh, das ist cool. Ja, also das heißt, wenn du irgendwas Problem mit deinen Knochen hast, du weißt, wo du hingehst, ne? Ja, dann kommen wir. Ja, also ansonsten wünsche ich euch alles Gute. Dankeschön, dir auch. Bitteschön, danke. Ja, und du auch. Danke. Ciao. Thank you, Tatenda. Yeah. Tschüss. Bye. Thanks for adding me. Alright, iribo. Thank you so much. Kunewe zvaunotoimba zvenaiwe chitsikana iwe. Kutoimba wena. Ndaitoimba. Wandakamboimbira kaiwe maGermans wakati naiwe uri kuda kutambisa ngoita zvimwe zvinhu ichasinga uite mari. Inzwa unzwe. Kukaregirei? Wakaregirei? Did you say UEFA? Yes, yeah, I'm back. That's okay. And I don't know the question, but before saying, before saying anything, I just wanted to say I'm coming from the YouTube channel and I've subscribed as well.
So that always there are my numbers on the subscribers. So before so I wanted to ask him Kwasha, Zimbabwe I'm a soccer fan. Okay, we call it soccer, but then you guys you call it football that side. I'm a football fan and I support Liverpool. Do you support football as well? Are you a football fan as well? If I'm a football player. No, you're a football player. Oh, you guys call it soccer as well that side? Hello? Yeah, we call it soccer in there, like the not Britain. really, but in German they call it Fußball, so it's almost like football. Yeah, okay. Like so which team does he support? Me. Yeah, in Bundesliga. Actually, I'm not really a football, a soccer fan. Like, yeah, it's. But then you see us guys, us Zimbabwean guys, we are like soccer fans. So when you come beside, if you're a soccer fan, it was going to be easy for you to get along with us, as we will be in-laws. You see. So from now on, you should start following soccer. So when you come beside, we'll be able to get along, and you should support Klopp, Liverpool. Are you following? What's your favorite? Yes. Mira, wait a minute, Timoze. Device lako alisira rukuita noisy. Andisikuziva, hatikunzwa noise. Pane kanhu kari kuti ndisikuziva iko zvine yeah, karipo kari maybe charger. Asa isina motofoni yacho. Ukataura manje iwo izvo tikanyarara tese runhinga but ukataura iri kubva I can also hear the noise. Ndosaka pane akomendo dero. Saka timbotry kubuda. Buda udzoke futi. Manje wakutosara uchitaura wega. Okay, thanks. Because ndaitaura nemukwasha then if akuenda kana. Alright, chingotanga kutaura nawo then vabude vadzoke futi. Pedzesa. Okay. I was saying that you should start following soccer because we are soccer fans here in Zimbabwe. So it will be easy for you to get along with us guys here if you're a soccer fan. And when you start following soccer, don't follow any other team. Follow Jürgen Klopp. He's a German guy. Liverpool, that's the team. Yes. Bye. Bye. Thank you so much. Bye. All right. Chimbo buda imi mudzoke futi. Buda udzoke. Iri kunzwika noise yacho. Anombofana edha vamwe kudzi. Manditanga enda edha uyu Maria. Anonzi password. Ndisikuziva kuti muZimbabwe here guys. muZimbabwe iko kuti anonzi password the game what? Password the game something. Password ngambotanga anyora mu comment section kuti ndizive kuti handisi kuedha vanhu vapfuuri here vaiva guys. Unozoedha kamufilipino waona. Asiri zvadura. Password chimbonyora comment mutione. Zviri sei Maria? Maria wakamute device rako. Maria. Maria shamwari zvako zviri kuramba iwe. Wechitatu ndichikusendera ndichikutipinda. Yes, zviri sei kudzi? Hello, muri sei? Uri bo? Ndiri bo shema yo ndangotiwo ndingopindawo pakalive akasedzungu imagine. Vadzoka Timoze. Hi. Zviri sei? I just wanted to ask age difference yenyu. Musataura yenyu makore yenyu, but I think I know ansandanzwa age difference yenyu. Tindiri the same age. You can go and see on our YouTube channel. I'm joking. That's 1994. Oh, okay. That's nice. I just wanted to ask your age difference. In February, he was born in August. So it's like 6 months, right? Yes. Oh, okay. Just kudoma shurugwi kaka koka little brother kwa. What? Little brother, what is it? Don't worry. How old are you?
I'm 22. Chakusotera. Ka age kari boa. Morris is 23. Ndawina Morris guys ndizvinhu. Iwe kozuro waivipi iwewe patakaradzidzwa madhudha akauya panapa naekera na sister Eunice waivipi ndaitya kakupinda palive kaunongoziva sezvo uchiri kasubscribe kaduku waifana kumiramira kucomment section takatokupa takamuona Lincoln hamusi kuona ndiri rasta zvinopindirana wow guys muri kutisarudza iri bho bye alright pane andibvunza pane andibvunza kuti mafilipino akaipei kuisa haana kuipa kuisa pane vano tumayoutubers tumafilipino zvakanoita vanenge vachifamba mumachanel ega ega kungosvika vachinyora kana kukanganisa kana kutaura zvinhu zvinyadzi saka ndosaka ndandichiti dzimwe nguva ndotongobvisa panapa because ndo zvavari mafilipino saka vanenge vakushanda senge maspams aya ndosaka ndati ndogona kuedza mufilipino and that's why normally ndichiti mufilipino here ndo vanangobvisa because vanoramba vachitexta zvimwe kana kutotuka saka I try to avoid by all means. Blessed dzima rimwe device iri kumashure Habadona share na kumpi uyai share na kumpi pinde. Which one? We need to connect him. Max is saying, can you give us the number of that girl so that we can connect you with his young brother? Shara uchadiwe kwakutsvagwa vamwe. Sister vamachita smile yavo yadiwa nabamwe. Ashumba, I can see you don't like me. Ashumba, you don't like me. You don't want to connect me, right? You said no, she's too old. I'm just saying you're too old for Morris. Now you're saying you don't. Yeah, but give me the other one who's not old. Blessed. Tim is a girlfriend. Hello. Shero, shiri sei? Hello, Shero. Eh. Ndiri right, shiri sei? Pane device iri kutaura kumashure. Ndakadzima ese. Wo taurenyi? Hello. Ndachida kuti hello Team Moze. Hello, shiri sei? Hello, how are you guys? We are fine. How are you doing? I'm fine, and you? You are so sweet. You are a sweet couple. And angofarira zvamungori, guys. Thank you so much. Ndongoti keep the fire burning. Motichengetera muchemeni wedu kana mazoya kuZimbabwe. Okay. I think that changobata shero kana takuya kumuchato tongoita venue yemashamarians. You have to prepare shero. It is stream alive on your channel. Yes. Aditika. Nice. Ah, wow, that's lovely. Hello. Sorry. And andina hangu mashoka kawanda nangoti you are a very lovely couple. Keep the fire burning. Thank you so much. Thank you, Shero. Accept okapa Facebook. Unonzani? Bimugwa kwa maposa. Ngiyabinukwe wayisenda rini? Pane time. Unoita futhi pamwe ndakabvisa ndizivini. Ndichatumira nhasi manhera naye. Unosenda message ndoiona. Iri bo. All right, thanks, Aunt. All right. Ganibwesa Budimatso Shero ndiri kuona na kumbi ganibwesa uyu. Saka device iri kuti derera nderani. I
think ndichango team Mozeka ndicha-add the last 3 people, Sharon, Kumbi naMatso, then tobva taenda nditi. Okay. Because handisi kuziva kuti device renyu rakuita sei. Ayo mira Nikirini team Moze imbobuda udzoke futi device hadziri kuita ma-echoes. Zviri sei Budimatso? Hello, zviri sei? Kuri bo. Vari sei kumukwasha wangu uyu ari kupiko kwatiza handiti asatiza vanyatsoona baba chaiwo ndatomuri. Vadona futi. Nei Jehovha wehondo. Ndoisa hani manje pakaimbozama kusa futi Maria wabhakare uchidona sha. Sister Maria, indaipedo. Come closer. Zviri sei? Nhevedwe, uyu Maria ni munyama nhasi uyu. Maria. Nhevedwe, Maria wafriza futi. Zuva rese uri kungofriza Maria. Saka ndichaita sei manje ipapapo? Hello? Hanzi device rangu ndo riri kuita ma-echoes. Really? Saka ngavadzoke tongopedzesa isusu because handizivi kuti kana iri kuita ma-echoes iri kuita ma-echo nekuda kwei. Hanzi I think it's your device. Saka kana riri kuita ma-echoes rakonzereswa nei? Saka ndikadai muri kungonzwa ma-echoes here ndikabvisa ma-earphones zviri kungonzwika. Ndikabvisa ma-earphones muri kungonzwa ma-echo futi here guys. Ndambobvisa ma-earphones. Taipai ndione. Hanzi Freeman Mashonga. Handikuediwe iwe Freeman kauda kupinda unobaya link iri. This is the link raunobaya iri. Iri link iri. Ndo mapindira unoita. Ini handikwanisi kuedha kana usina kupinda mubox handikwanisi kukuedha. Ndangomirira kuti vana uyu vadzoke. Alright, saka pamwe ndeyangu wana team Mose dzokai maybe hanzi device rangu ranga richidaro rakaita noise. Saka pamwe ma-earphones pamwe atofa zvawo ma-earphones acho tichagoziva here. Team Mose dzokai. Sa hanzi device rangu ranga richita noise guys. Sorry zvenyu team Mose. Tichisave kupedzesera tiende guys nekuti murungu uyu wanenge wanzwa nekustretcha. Asi gafa wacho ni ari kutodanzira kuti aite. Hello? Hello. Yes, inenge phone yangu yangaita noise. Taurai Budimatso. Hello, zviri sei? Hello. Sorry. Hello. How are you? Muri sei? Mushe ari sei kumukwasha wangu ambotiza. Vadona futi. Gamboisa paso sei. Taurisa zvinhewe paso sha. Yesu. Nejehovha wohondo. Rega ndise Shero. Hello? Ameno ndiri kubuda kona. Alright, mira ndigare pakona. Guys, I'm so happy for you. Team Mose. Thank you so much. You're on fire, guys. Sorry, ndansina kunzwa. That I always see you thanks my sister, thanks. Andina angu mazhinji ndangoya zongoti you guys, you are on fire. Keep it up. Thank you so I love this couple. Oh, thank you. The other thing, Shero. You can't believe it.
pane munhu auya akati ndibvii mugwagwa achiti ndiedze kuFacebook. Takadzidza tose form 1 kusvika form 4. Ndashokwa. Seriously? Ma-earphones akanga achidzosa masound. But izvozvo kuti handizoni awesi futi mauyu. Parikuita maeko. Takutopedza zvedu tangoroverera mwoyo mudombo isu tongoenda takadero. But izvo zvinenge iko zvino zvaraita haichaiti maeko. Zvino zvaraita. Ndachida kungoti ndatofara kuona munhu wandakadzidza naye musame class asikana form 1 to form 4. Oh, that's nice. Saka haiwa guys, handina hangu mazhinji. I wish you all the best. Thank you so much. All right, guys, auntie. Iribo. Thank you. Bye, Shero. Bye, Timoze. Iribo. Have a nice evening. Thank you. Same to you. Thank you. Andise. Mbuya vatawana achibva madzima new device zviri sei mbuya vangu? Okay. Taswera maswera sei? Hi, zviri sei? Muri sei? Tinofara. Mina ndikuziva zvachaona kuseri kezi. Chiedza ndakuona zvawaita. Ukatobhodhiropa zvako unofanira kuuya kuti mbuya taona. Ndipise mana mbuya vo. Chiedza. Yes, Shara. Zviri sei? Hi. Hi, Nkwenyana. Coming on the show. Honestly, look at it. How are you, my son-in-law? Sorry? Oh, sorry. Yeah. Miani boko bisa 1 second. Where is you? Mbuya taura. Hi. Mbuya tawana. Yes. Wangu unonge uchisekeshe rasi ndoshasha kutaura. Aiwa ndachisekerera chiedza uzvaita kuseri. Dai mama zviona here. Vaiupuruka. Maryira aitaka azvakamirira chipfungwa ndichamuisa next kupinda palive achiti saka ngakanyasodaiwo so kuti paanopinda palive anopinda nice pose pandakuedhai manje amene chiti anga achiryei makandiraita chinhu icho chomukamwaka zvandinakidza zikamboiti. Okay. Hatina zvakawanda tongodawo kuti makorokoto kukapo iyo happy family. Kuna Sisi Judy ndizvo? Yes. Sisi Judy munongori matimimi dzimwe nguva munorasa zvinhu muchiita sei rinenge je but munofana kutozvishandira. Okay, mama. Mugadzirise hunhu hwenyu. Nokuti munenge muchiti murungu but varungu vanotoono zvimwe zvinhu zvinotozovabhowa zvokuti one day anokwanisa kuti ngatimboenda kwacancel. Ndinototaura with experiment experience. I think matonbatsira kunamata because it's not like ndozviita nokuti murungu ndaito 7 kumashuru kupa ndairohwa zvisingaiti. So I think zvinhu zveungozoda hapana munhu anobatsira munhu kunamata because iwe you know what you did and you know what you go wrong. Then you have to stop. Okay. It's a demonic. Tingakubatsira kuti tinamate but we don't know what we are doing. So you know really what we are doing, where you go wrong, where you go right. So you need to stop and select good things, to build your relationship. You might be because it's a white person, but they do know the right things and do know the wrong things. I can give you the example. I'm staying with a couple from France. This couple is like dog and cats. They started like that. And one day I tried to cancel them. And then they take me we go to Swaziland. On our way to Swaziland, we were talking, we were
talking, and I didn't know that you are now breaking, mommy. Picking my, you know. Oh, gogo muku breaker. Yeah, they had for a week. Shema. Hello. Gogo muku breaker. Murukundinzwa. Hello. Makundinzwa. Yes. Saka takafamba andina kuziva kuti zvandanichitaura vanga zvakavabata kusvika tadzoka kuSouth Africa from Swaziland. Kubva mukadzi wacho ati ndikuenda Cape Town but ndikuda kuenda newe. Kubva taenda. Inini ndakangoti pamwe tiri kuendawo zvedu. Saka taenda ikoko akabva takaenda kuhotera for a week. Tingori two. Akabva andibvunza kuti inini ndine enga so chichi. Varungu ava kwete murungu nemutema sezvizvi. Ava varungu vese. Kubva ndamudza kuti but iwe uri wrong, pane zvimwewo zvandaiona zvanga ari wrong. Kanzi usatya zvako unditaurira, ndiri kuda kugadzira relationship yangu because ndiri kutofunga kuti sei kutodivorce. Ndikati no usadivorce. Ndokubva tadi ndakamuudza iye zvanga ari wrong kwete zvemurume. Ndikamuudza kuti iwewe ka changa waratidza munhu zvaunoda iwewe. And then munhu anoona zvaunoda iwewe through nema actions ako. Because mukadzi uye aitonyima kana ma-in-laws handizivi kuti ndingamufananidza nei. Ndikati no, you see, uri kutokanganisa murume wako because murume wako ka atova in between kuti achuze vabereki vake azviite achisiya iwewe, kuti achuze iwewe achisiya vabereki vake azviite. Why can't you love him and his parents? Kanzi handaimbosiva zvese izvi. Ndikati no, what you are doing is wrong. Try to love. Show them love so that they will respect you. So for you, my daughter, siya kachiramwa kanenge kegurwe kakako. Swallow that pride of yours. I'll explain to you later. Chero zvinonzi kudiwa nechirungu izvi pane asara. Handizivi ni gurwe rinonzi chii nechirungu guys. Gurwe rinonzi chii? Gurwe rinonzi chii nechirungu? Gurwe less. I mean, even the Bible. Isusu nofunga saka muchimboita sekuti mbuya taona zviri mandiri muchandiregerera kana pane vandiri kutuka vandaka offender, please forgive me. But ndine chinzwa kuti dai tataura saizvozvo. Kana maybe I'm harsh to you guys, please forgive me. No, Gogo, not at Gurwe rinonzi cricket. But I didn't know kuti gurwe rinonzi cricket. Iwewe Judika. Give your wati murume wako anofarira kubika and show him that you are interested even to cook because you are a woman. And even in the Bible, I wish if you were close to us so that you can talk to both of us. Tinofanirwa kuzvisa pasi petsoka dzevarume vedu. So kana paanenge achibika muudze kuti inini ndiri kukumbirawo kuita sei kuti undidzidzise kubika so that one day I want to cook while you are sitting. I want to spoil you. Don't let him spoil you every day. Yes. Okay. You get my point. But Gogo, on this one, sorry Gogo, on this one I have to mention it whilst you are still here. Even if we go to his grandmother, it's not only because of me. He offers like, can I cook the spaghetti? Because that one I think I can't change it. Even if he tells you he loves to cook. I know he loves to cook, but I was listening to your story. You said you don't even cook, we always cook. So tell him that Gogo. I know it's okay, guys. You will not even. Anozokushandisira chibregedia mangwana kuti wona vanhu vekunyika kwavo ndo zvavari kutaura iwewe unozo.
Sure. Not even, maybe it will affect him in the sense that people, they don't really understand that he wants to do everything by himself. So that's how he is. Even if I try, guys, it's been like, if you want our relationship, if we don't want to have any fights, I have to let him do whatever he wants. No, what I'm trying to get to tell you is, don't take his. That's true. Like someone is saying, don't try to change it. You go to the field. You. Those words of it's like. Hey, Gogo muri kubreka zvisingatomboiti kwete zvekuseka nazvandichahwa ini uyu murungu wako anozokutsamwira mumwe musika wati vanhu vekunyika kwako vaite kuti iwe hauitona chiedza chichi komabhimbo wesepi ndekubasa zviri sei? Hey chichi. I know kuti kana Timos and Sharon. Yes. Zviri sei? Really right. This is my first time kuya pa show pa kutokera chikuona. Wangu ndo producer tu. Thank you. But ukubreaka. Ukunzwa nasiyasonzwa. Ndokukunzwa. Oh. Wait, etaura. Yeah, that's I don't know how to join the show today. Out the beginning part of your relationship. Jose, you're cold. Is that what you meant to? Cheryl, I think it's your device. Yeah, maybe. Phone yangu yafa. Dosarandile phone lesi. Yeah, I think phone yangu ndo common fact. I'll cancel the track with some earphones, Cheryl, then over Matorera. Ndabvisa zhizhizhi azvizoti chii. Anyway, rega ndibve pascreen ndakutanga basa rangoedha vanhu mopedzerana indombobva pascreen handiti. Okay, but it's fine, Cheryl. It's not bothering us that much. Vanhu vatanza hatisi kunzwa. Sure. Maybe try kungobva like for some few seconds, then zoka foot. Okay. Adrian, talk to you. Can you say something? Yeah, no, saying that I missed out first part of. Okay, maybe it's not Sharon. I can still hear it. I don't know what it is. That I missed the first part of your story, but yeah, my basic understanding is that you are obviously dating, and you are Germany. Is that correct? Like we're what? You are in Germany. Yes. Yeah. That's awesome. That's great. Actually, wanted to ask you. So, I also in Germany? No, I'm not. I'm in Canada. Oh, Canada. okay. Yeah. So, is the boyfriend's name Jose? It's like Moza. Oh. Yes. In German, it's like Moza. So there's a thing that German guys like black women. Is that number one? Is that true? And if yes, I mean, like clearly it's true because you're dating a black woman. But what is it that really attracts German men to black women? I'm just curious. She's saying that she had that German guys like black women. And the first question is like, is it true? If it's yes, then why? Yes, it's true. Then tell you. Yes, it's true. Yeah. And then the second question is like, why are you attracted to me? Like, why is it like that? Why is it like German guys are attracted to black women? Because you're beautiful. Oh, that's so sweet. I think we're all. Huh?
I don't know if it's only about German or about other white people. When they make drama, I think their drama is more than that one with me and him, or maybe of black people. I don't know. Sometimes they make too much drama. Like in his previous relationship, more drama. Yes, if they make drama, it will be real, like hectic. But don't you? but it on white people, don't you think that like it depends on a person, right? Like some black people, they I think it's a lot of English. Yes, I think it depends on a person, but on every like 10 German families that you meet, 9 of them or 8 of them, they'll be like divorced. Really? Like they quickly say like we are done, even if they have like, okay, I'm sorry, that's how I should, because maybe they're talking to like even vabereki vakhe, but vakawanda vacho vandoziva. Wow. Saka to sort out relationship until like one of the longest relationship yakaita. My previous relationships I can go down 2 weeks, 1 month. Wow. The longest one was 6 months. 6 months. So it's like when come kungoti vakaramba. Zvasiyana nezvedu izvozvo kuti munhu akachita. Also was young. Okay, he said maybe because he was also young. I don't know, maybe. But vanongoti zvazvo kuti munhu akachita. Yeah. It's a no go. Zvapera. Wow. Tunotaurirana chita sei. Aiwa, inini hapana kutaurirana if you cheat. Kana uchita ndizvozvo. Ameno vamwe but inini even chero neni. But I don't know why. Ameno shero ukachitwa unoregerera. Wandipata off guard, Shamwari. Wandipata off guard. You. Okay, guys. Pandakamboona ndichichitwa ndakangoita walk away ndizvo ndakangoita. Yeah, exactly. Which I think it's a good thing to do because it shows it destroys the trust in the relationship. Anyways, guys, I don't have much to say. I actually, to be honest, wanted to really say hi to Shema TV. Thanks. To show up to my mom. Shema. Wazotaura but mina zvazoita ndingiri madevhice acho, but I think ndiwe last caller for today, guys. Hapana chachanzwa. Sorry zvako uyo uri mubox. Hapana chatiri kuchanzwa saka zvibatsiri ndirambe ndichiisa vanhu. Hapana inini handisi kutonzwa. Hausitonzwa? Ndikunzwa here and there saka hapana munhu andichaedha. Oh, right. Okay. So maybe kumbira agodzoka apa. Okay, thanks Yekela. Cheers. All right, Shema. Thanks, guys. Thank you, Titi. Bye. Aneta Yekela achagopinda sei Yekela. Uya Aneta last call forget unopinda mangwana. Sorry sha. Uyu angapinda kare. Kumbi zviri sei? Hello, hi. Yeah, chingoita bye kune vanhu Shamwari because madevhice plus vanhu anonga aneta munhu. Okay, it's fine. Saka ndoti chi kana ichiti bye bye like Anzonoti bye bye sei nechiGerman. Chimoze. Oh, sorry. So he's asking like how do you say bye? Bye in German. Yeah, like choose. Choose. Okay, choose. Okay, it's fine. But yeah, thanks. Thanks so much for coming, guys. Kumbimira ndikusema ngwana Shamwari hapana chandiri kunzwa. Nothing. Okay, sharp. It's okay. All right. Love you. Mangwana. Bye. All right. Bye. Okay, my last words auda kutaura Timoze ndekuti chi. The last words that I can say to people. Thank you so much, Shema TV. Thank you so much for having us on your platform. And for the Shemarians,
Thank you so much guys. Tasukwanisa kunyatsoverenga ma-comments but aiwa comment section ndokuziva yangu ndombotambira ikoko kuti mune muchingokanda ma-positive vibes kashoma kutukwa ndakambojoina zvangu long back hapatukwe munhu ndozvakandipawo kuva free kuya even nashumba namukwasha wenyu. So thank you so much vagomirira nguva yakareba achitanzwa nekumirira. Thank you for being patient. Tazouya and zvikafaya maita henyu. And for Shero, unyatsouri host aripo unoita kuti poponoke uchiseka uchifara uchiita sei relax. Ashumba, can you do a dance? Bye. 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 For Shero. Bye. Then for subscribe to our YouTube channel. Thank you so much. Mashemarians akawo mashero. My notifications anga achingopinda ngosubscribe. In fact, let me tell you one thing. Nesuropo akamwisa ku status kwako kwa sub status. Kuna mwana wakati subscribe and ndati mukandishamisika kuona manamba sawedzera. Wow. So thank you so much. Thank you, my sister. Alright. Iribo. One more thing. Comment section yaenda meka na chiripo. Kuna vanhu ndakafanana na Shero. Is it true guys? Really? Sure. Saka Jehovah wakanaka pamwe ndichatowana murungu. Ndakanzwa manyau munodire kundifadza. Comment section ichokadii kuti. Mwari kuti no. Mwari kuti yes, mwari kuti no. Munodire kundirwadzisa vedwe. Okay, guys. Thank you so much. Iribo, bye. Askus. Thank you. Bye. Okay, that's it for today, guys. Network yedu ndo yanga kuchama 1. I don't know kuti chichaitika papa. Right. Nasi guys, tasvika 400 my viewers. Guys, I hope patasvika 400 maitowo screenshot guys. Ndazokanganwa kuti sei kutora picture. Oh my god. Manje ndinoiwana ipi screenshot yekuti tambosvika 400 paipai. Good night guys. Mangwana tinenge tina shares to the shares. Shares to the share. Tinenge tina share on matenga mangwana. Guys, Lutando ndatomusuwa guys. I hope Lutando anenge aripo mangwana apa. Lutando, I'm waiting for you. Ndinoda zvese chamwari. Mandibi, inini ndiri kuspreada my wings. Ndiri kuspreada my wings. Guys. Kandandega zvabo. Saka mene kuti chichanchiitika guys. Timoza icho. Nhasi ndazoseka. Nhasi ndinenge ndichivata. Nhasi ndichatorota ndichitofamba ndofunga nemuminda guys. Thank you guys. Bye bye. Timoza yazvivharisa guys. Hanzi unombotumirwawo here zvimaplaki zveyu. Ndozvizva ndisi kuzviziva take sure sha. Lutando anga arimo. Ndamuoneni. Ndiye Lutando. Ndambomuoneni. Kwete anodesigner ka. Pana anodesigner nditi. Lincoln, kuna Lincoln ndo wefood. Kwete anodesigner. Kwete uya we story yedu yalinakidza uyu. Handichamuzivi kuti anonzani. Mazita acho ndandasei. Andi confuse. Vana vacho vakawandisa manje. Guys, good night. Bye bye. Ndakwenda.